Zimbabweans have welcomed new Botswana President Duma Boko's decision to legalize undocumented local economic refugees in his country. Sanabena mashoko ataundi mazimbabweans munyika yeBotswana vofara pamusoro pemashoko anotaurwa the new president elect vachimugamuchirawo zvekare semutungamiri mutsva wenyika yeBotswana. Sanabena mashoko anobuda nyongwa panapa subscribe or like out on the bell icon. Tipinda panapa the news okusambulangira chiti due to protracted political repression, economic failure, corruption and incompetence at home, Zimbabweans have fled en masse to countries in the region and internationally. Botswana is the second largest number of Zimbabwean immigrants in the region after South Africa, which hosts millions. Some of the countries with big Zimbabwean immigrant populations include the United Kingdom, Australia, and United States. They are welcoming the new president-elect Duma Boko. The decision yakaita kuti aiwa all the undocumented citizens venyika yeZimbabwe vari munyika yake ava nekugamuchirai chero muwane mapemits chero kuti mukwanise kushanda aiwa zvinenge zviri friendly zvakasununguka pasina kutandanisana kana kurwa. Mashoko atona kuti aiwa anogamuchirika. Tiona it is a good news for munyika yeZimbabwe, especially those aiwa vari skilled vanenge vasina mabasa munyika yeZimbabwe. Tudze mafunguro enyu kuti pamusoro pechitiko ichi. Ndinga comment section medu aiwa musana subscribe or like, sina